Munasta Production, Live Slim Joe, US Highlight, If I go, cannot find any handy chimney. If I go, cannot find any handy chimney. When got this cheetah, but what did I wind it quitter? My this and that, my that and this, my this and that, my that and this. Baby, join it a buyer, died in Gajgan in Dajema. Baby, join it a buyer, died in Gajgan in Dajema. I see Jagazungo Bella, Kana Uga in the pudding in hand cheme. Jagazungo Bella, Kana Uga in the pudding in hand cheme. Gaya njigo simbisa chiti baby ndi nokudisisa ndinogara newe kwacho ndaikwanisa asi moyo wangu wakautambisa kuita kundishotesa iwe wandaida wanga wakanaka nyangwe usina kupoda ndinogara newe kwacho inine ndaitoda asi moyo wangu ndiwe wakautambisa zvowaindita baya ndaiti ndikazvika inine ndaichema baby zvowaindita baya ndaiti ndikazvika inine ndaichema asi zvakazongopera kana ukaenda kuti nini handicheme zvakazongopera kana ukaenda kuti nini handicheme ifako kana ukafa nini handicheme ifako kana ukafa nini handicheme waingondichita pawadira waindikwita my this and that, my that and this, my this and that, my that and this. Baby, joinita baya, ndaiti nikazvika inini ndaichema. Baby, joinita baya, ndaiti nikazvika inini ndaichema. Asi zvakazongopera kana ukaenda kuti nini handicheme. Zvakazongopera kana ukaenda kuti nini handicheme. Gaya baya nchikusimbisa chiti baby ndinokudisisa ndinogara newe kwacho ndaikwanisa asi moyo wangu wakautambisa kuita kundishotesa iwe wandaida wanga wakanaka nyangwe usina kupoda ndinogara newe kwacho inine ndaitoda asi moyo wangu ndiwe wakautambisa zvowaindita baya ndaiti ndikazvika inini ndaichema baby zvowaindita baya ndaiti ndikazvika inini ndaichema asi zvakazongopera kana ukaenda kuti nini handicheme zvakazongopera kana ukaenda kuti nini handicheme Munasta Production.